So guys, takuda kuona kuti manje panapa tichapapinda sei. Saka mota yangu boss ndatama kakwa mukoma Tobias. Takuya kuno kuzogara kuno. Saka apa panzi panozovhurwa nasekuru. Vati vanozovhura kusvika apa. Plus transport ichauya nezvinhu nemangoro zvoda kupinda pahombe. Saka vati vanosara vachiyekera. Saka sekuru chipindai mukati. Da unoona pandei ndichivata inini. Handiti? Saka kanzera vanenge varipowo zvakare vachiona kuti eh, ndizvo here kana hatisi kuita kuita mangwana. Eh, vanozonzi vakabudisa vanhu mudzimba. Eh, Saka manje inde damboza sekuru imba yenyu muda kuti inde papi? Wada kuti imba inde papi? Indikuda muno. Hamda uyu. Hamuzi kugogomeka. Eh? Hamuzi kugogona matanda here. Kana muda munhu hamu. Hanzi hamuzoita kugogonerwa. Muno chamunozoita chii? Bai. Ndinoisa magumbezi. Esa magumbezi. Eh. Iwe unotsvaka mattress ke? Mattress. Mattress yakanaka manje because unenge uri pasi. Apa pando pari safe. Guys, this is my new house. Ko manje handikwani saka muchawedzera sei mukoma? Vanongobvisa rimwe danda. Vanobvisa vapi? Vanobvisa ana tumatanda. Apa. Unokwana. Then mo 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 mugadzira Guys, steps. ndakanakasimba. Eh, mastep. Mugadzira Saka masteps. ndikuya panapa kuzovata nhasi. Muri kuya nhasi. Eh, tinofanira saka semende yatotenga. Saka inga ida kufanira kuya because umo ndo mandinoda kuti minde material umo. O umu. Eh, eh. Saka ini ndikapinda umo hazvizoiti manje. Alright. Semende inokwana here? Ah, inokwana kwe Tikatimbotasa umu macho timakaita sei? motati ah imunokwana kwa Iwe wacha makanaka. Ndovatawo manisi. Eh, umu ndo muri safe umu. Umu mumanje makaboka futi ka umu. Plus mane nguva musingavatiwi. Regai ndivate muvirgin land. Hapana mambovatwa ka. Aiwa. Saka papa chada kuti mutondiitira pakugadzira masteps papapo. Saka papa kubika saka chikafu haufa sekuru. Ibvaiwo zvepo ndimbofanira kugara pamba pangu. My house inandikwanini. Wondoenda kudai so. Wow, I can't wait. Nhasi ndovata sei? Ndomboona ndovata nedivi iro. Ko mhepo ke ndodini? Zvi. Mhepo. Ah, mhepo munhu ane machira. Mune machira una here? Hapana zvitende tende here zvokuvhara? Mhepo ndesaka tati morara umo matress epinda umu. Haikwanisi. Ah, manje Simende haikwani umu. ah, manje metro inonetsa kuzokwidza Regai umu. ndipinde Oh, umu pakuzokwidza. munyowani umu ndoda umu. Alright. Ndotsvagira Ah, tent. munokwana munovata. Eh, oya tifuwa tende otherwise pasina tende ha. Ndinofa nechando mwari wei. Chando Ndokufira here ndinouraya. sekuri ndindokuwara here nechando. Ndinotoko ndodini. Handina zvo- Saka guys, so guys inini nenhasi kutanga nhasi kusvika patichabva maybe pachava futi mabhiridha. Mabhiridha tichazoona kuti vanovata mupi vamwe vanenge vachipinda umu havana problem manje mabhiridha anga. Inini hangu pesi pesikali ndoda umu ndomandiri kuda. Alright. Ehe. Saka umu ndo mandichange ndichivata for the next maybe 7 days, maybe 8 days, I don't know. Saka techingori opposite. Mota yangu inouya yopaka ipapapa mukomana anovata mumota. Alright. Ehe. Saka techingori saka inouya todai tarira iye ari apa akandigadha ini ndiri umu. Alright. Ndotsvakawo chipepa chekuvhara ipapa apapa. Saka ndizvozvo. Vaya vari kuda kuti imba ikasire kupera. Look at my house. Ndo mane ichigara mumapango umu. Timbonzwa kuti vanhu vanenge vachivata mudzimba dzemapango vanovata sei? Nokuti tikasadzivata ka hatifi takazviziva kuti mukurarama sei. Muri kurarama sei? Moti kudini muzukuru wenyu Aiwa, nochido chakadai? Zvinofadza. Ko pachikafu muchaita sei? Pachikafu mandivasanetsa nzara yachakushupa. Saka muchikafu mune imba nepamba? Panapa. Eh. Ah, ndofunga tangosara nehafu yebhaketi. Handi chimbotiradzai pane chikafu chenyu. Ndechipi? Chikafu chiripi? Munotoda kudya zvesu. Eh, muda kudya kusakura munhu. Tiradzei upfu nechii nechii zvose. Mungori neufu chete. Ko muriwo, muriwo torya nei? Gogo wakufara kani. Mafara here gogo? Ndigare padivi nemi. Maybe ungatazofara. Ndiri kuuya zve kuzogara pano. Ko zvine basa reni? Eh. Handivinga muchindibikira. Oh, ndiri kubikira. Mafara kuti ndamanda kumbokubikirai. Eh. Ho, manje ndokubikirai kumazuva. Muzonditi wabata poto dzangu zvisizvo. Ah, Handina izvo. Guys, our new homestead. Sekuru, ko mafuta neekera zviripi nemunyu? Saka Hapana. saka mamuchibikei? Tinongodla. Tongobika Hatina Mujonjo chi? Muriwo usina Muriwo mafuta. usina mafuta. Saka muriwo wacho uripi izvozvi? Handatombotenga muchauya. Womuveji. Ore. Chiye mutivhurire. Mafuta chokwadi. Waona mafuta. Saka tongoryawo izvozvo nhasi. Ko makapuwa nani? Vanokora kwakanza. Wo uyu ndiwo makakoreswa nakanzela. Kwamambo. Saka kanzela. Taipiwa kamagarani maviri maviri saka Saka nhasi todyei? tinongodlawo. Nemuriwo wacho usina mafuta. Ko salt. Noye makatibatira uyu. Ko munyu hatina ko ko tea. Hatina. Sati takudya magai. Tingaite sei panapa tisina zvinhu. Tanga singu andinde nzara yake. Tembo iziva iti. Hamuizive tea? Hatiizive tii. Hatiizivi. Kana tisina kukandwa nevana tingaiwane kupi. Hatiizivi. Totodla tatopiwa nevana. Tingodya izvozvo. Eh, Zviripo. wait. Namo. Saka matenga mavheji akaita sei nhasi? Ndedhorano yakawanda. Evheji emugadheni. Eugadi. Saka ndiwo atiri kudya nhasi manheru. Manheru anouya vanenge vachirukira munhu vachasauya nazvo. Chana sadza neke necooking oil ndo pasina. Guys, ndakutoenda padiet ke. Mungoona kupura. Inini ndione plan sekuru. Saka ndimi muchatibikira nhasi. Handimaya paseku. Ndikati saka nhasi muchatibikira here? Ndobika kwekubika ndembuchazokubika here. Eh, eh, ndodza sekuru. Ndakashanda mabasa akaona muvarungu kuka takuka kuvarungu Saka uda kutibikira? ndekubikirai kana musida kubikirwa. Oh, kana ndichida kubika. Asi kana muripo meibika. Ndeibika. Ko imi meibika? Ndinga ndakagara. Meigarirei? Ndombozororoka. Haa sekuru anondinakidza. Ndozorora wandi. Mambozorora. Eh. Oh. Samanheru tinenge takuvata panapa nhasi. Regai timboenda nakanzela ndoona kuti hatikwanisi kuwana tende. Imba iyo ndiyo yandichivata. I'm so excited because ndiri ko imba yenyu hamusati mafunga kuti inoenda papi? Ati muri kuuya. Imba inoda kuiswa pekuti ini ndikufunga kuti side iro ndikaiswa imba maybe hatizivi zvinogona kuita Mwari. Pamwe kitchen yoya nechepapapa toilet yoenda kuzasi uko kana Mwari vapindira. Alright. Eh. Asi imi ndimunoziva. Ini ndakatsungura kuti tobisa muti uyu. Mukabvisa muti mozodi. Aiwa, imba yendo. Imba yenda divi iro. Izvo zvosara zviripo. Pakatoita kudai panga Pakangodero mongoisa zvinhu zvenyu. Papa ndongoisa zvinhu zvangu. Eh. Tobisa muti uyu totema uno. Ko chikicheni chekubikira mudzimai wenyu Ah, zvino tinenge tisingoona kuti ichi chakanaka chifanira kubva chinhu ichi. Apo. Kicheni yongodzoka apa. idzoka apo. Ko ikaenda pamberi apapa. Eh, haizoendi Ngozi pachapo uyu chapo inodzoka ukaenda pamusana. apa kicheni inogona kungouya ipapapa. Mozongobvisa izvi. Iziva. Eh. Alright. Because vanhu vakauya mabhidhi anenge achikwanisa kubata ipapo. Material iri imomo muri umu. Saka imba iyo yongoiswa uko. Imba yoiswa. Pamwe maybe matanda enyu obviswa odzikira kuzasi uko. Alright. Ehe, yoramba iripo. Ichi chikana mazopedzawo kuda mozobvisa one ichi. Mosara nechi chakanaka ichi. Ah, ichi chakara Nechichi. chinozobva. Eh, chibosi chatoora kudhara saka ichi choita chekuinda masemende zvose chongounganidzawo. Alright. Kana pasina kii motoisa kii. Ah, tino. Musai mochochorega kunyanya kufamba famba. Eh. Eh, kuitira kuti zvinhu zvedu patiri kuunganidza pachasiyana mabhiridha achidididi vanouya vati vanopinda imomo mumabhiridha umu tongozotsvaga futi imwe tende vovata imomo Eh, havana dambudzo vatiri kuda kutora vacho ini ndopinda muhashanzi yangu neichivata mumota zvakanaka izvi Eh, isu aiwa, tombomanya kuna kansela ndombonzwa kuti semendi dzangu dzazodii ufonyi Ah, ndotema. vanokwanisa guys kumbotibatsirawo nechikafu tiri pano pasekuru tinozvitambira zvakare tikwanise kurarama nasekuru nambuya tichibikira nawo inde ichibika mbudzi anobikawo mukomana tichibatsirana for the meantime guys tiri panapa tichange tichimbonyanya kumanya nezvekuti zvidhina zviungane, semende dziungane, marata aungane. Vana sekuru Benzonzo pavachauya tongoti vangosvika vakangonanga kutanga kutongovaka. Right. Ehe, saka tiri panapa kudero nana sekuru tichange tiri four kudaiwo vanova vachiuyawo tichigara nasekuru tichikambena zvinhu zvedu zviungane. Chikafu sekuru havana, ndoufu cooking oil havana, saka ni I think kutiwo ndirarame navo hapanawo vangararame sei. Motondibatsirawo nemunyu netii, shuga timbomwawo, miromo imbotsvai. Ambozviona mbuya. Tombogarawo nasekuru for the next 7 days tiri pano, tichitandara nawo, tichimboti tiri panapa, ndomboonawo mukoma Tobias kuti vari sei, ndichidero dero, ndomboona mukoma Tobias kuti vari sei. Saka nekuda kwaizvozvo, vanhu vaMwari vanokwanisa kutibatsira nekuti tinge tichiona kana kutiwo tombotiwo svinyama umwe musi, modla here pork kana kuti modla chebeef? Zvese tinodya. Mumwe musi wotomboryawo chibroiler tiri panapa, patinenge tichikera, zvinofadzawo zvakare izvozvo, nezviraisi nezvichichii, kuitira kuti vambosanganisa sanganisa. Umwe waona ufu hwavo, isusu tikanga tikavabatsira kudya ufu, zvavharana. Akutoappeala kune vanokwanisa kutibatsira kuti zvidhina zvinge zvichiuya pano, semende ichifamba, zvidhina zvichiuya, zvinhu zvese zvikaungana izvozvo, basa redu rinokasira kupera. Saka ndozvipo. For the meantime, tine six bags over 30 mabhegi. Toda kuti masemende edu akwane, sazoita zvokunzi akashotera, satikamboita kumwe kunzi azoshota, azodai. Hatisi kuda izvozvo. Saka tikaona iwo mabhegi edu zvinotibatsira, towanawo zvitina zvedu zvinotibatsira. Tikabva pamabhegi esemende nezvitina, kunyanya zvidhina, ndo zvimwe zvatoda kuti zviite fofafofa zvouya. Manzwa kanzela vati vanotibatsira nengoro, zvinhu zvinofadza, ndimozviona. Ehe, tomutenda. Saka I think ndizvo zvese. Bye bye.